ngaine palisabatwa ni munhu pamusoresanamira nindoitwa masamba kabunga izvi ndatengeserwa waseni namai ava nemurume wavo saka ndakabva ndaita mugodi netoilet pastendi paya paya saka ndakachizodzokera ndarori ndijevheke kuti pastendi paya paya ndakabva ndadzokera pastendi paya paya pane fenzi saka ndobva ndazobvunza hama yavo kuti ko fenzi yavo fenzi papacho akatoshaira zikanzi iwewe ukamukaita zvichachiboti uite sei uchavake pastendi apo ndikati nemhaka yega wakangodzana zvanongotaura ndikati saka ndisazvifambisa sei ngazi ndokudzosera mari ngati saka inini mari kana maunondidzosera hamutidzosere tiri waini tofanira kuti tidzoserane pana sabhuku ataenda kwasabhuku nguva kuya atatongwa nyaidu nasabhuku saka namai avo ndowadzosera mai yavo period yatanga atatiwa ndowandidzosere mari yamai avo yakapfuura wakaramba chongodzana mai avo ndadzoka kwasabhuku ndikati ko munhu wenyu iwawe haasidzosera mari saka zvinhu zvacho zvakuita sei zvakutonetsa iwewe ndakukwidza kwasi enda kwasi handasvika kwashe kuyakuya same statement nezvese zvandakatamboita kwasabhuku amai vabva kuti ano ndichawadzosera mari yavo saka mukufamba kwenguva amai vakuti wachendidzosere mari iyaye hapana kudzosera mari kwawakaita vaingoramba kungotora maproblem ndafirwa ndazoita sese ndazoita sese ndazoita sese handazodzokera futi kwashe kuyakuya ndase amai vavo ndawataza kurira kumberi wende kwamavo saka mandiona ndasvika panapa chakamira skeni ndandakatenga 1500 havana ndinowana wavo zvinotaurana pakabunga vane umwewo waito wakaona nababa kwavo saka baba aita basa rokutengesa masitini atengesa masitini aisvika pamusika perendi aibva atiinivhisainiro roda kudini rotengesa sitini apa asisinechi masitini stendi yawakatengesa baba yange iri yemwana wababa mugeni baba mugeni wakashaya namai wacho saka waibva waisa wakatanga kuuya wakatanga kuchera chibhorani wamiswa nevanhu vemaraini kuti nyika munochera hapasitini wakomana wangu waishanda wakati paisa hatizviziva isusu tiri washanda shuwa bva waramba wachitaura wachitaura zvamii ataenda kwasabhuku sabhuku vatamutaurira sabhuku vataenda kwashi ndoti ndinodini ndinobhadhara hatikubhadhara mari yawakabhadhara yesidinenge 1200 saka 300 ngeye kwashi nekwasabhuku 200 yashi 200 yari kwasabhuku vataenda mukomana bvaenda kuna sabhuku musamani apa zvaita zvemakakata nekutuki zvazviri zvekudhonzera sabhuku vatazomuendera kada mwana anonyatsoontaurira bani vodaenda kadii ndisina kunyora mubhuku ndikati hazvisinei ndakazoisa murume wekuti ndichabhadhara bhuku yepaipi yacho tagara takadaro ipapapo takabva tagara baba ibva wandiponera shuwa tinge tichitourirana apa saka pakazouya ndakafonera zvikazi ndiri mainyadonderi ndikati ehe zvikazi ndikati imimi ndimani mapiwa ndiani nhamba dzangu zvikazi ndiri mukwasha wakabungaidza ndoda kukutaurirai kana kutsvagai munhu ane foni yepa mutore mashoko andiri kutaura ndakaita wiki ndiri achinditaurira izvozvo ndichifamba kutsvaga munhu ane chi ndikaenda kwasabhuku sabhuku akandisvika nedzimwe ndazoenda kuna sekitari wasabhuku ndaripo aibva achiti vaatora vawataurirana vakatanga ndipe nhamba dzasekitari wacho ndavapa nhamba dzasekitari waibva watanga ndarira ibhazi yabhatifoni handiona akati mama ndataurira nani nakwasha wakabungaidza kwasha wakabungaidza wakati mukabhadhara kabungaidze mari muchaibhadhara kai nekuti inini ndakasiyana nemwana wakabungaidza ndini ndaibvisa mari iyo ndichipa mukadzi wangu aenda kubhadhara saka takasiyana ngenyaya yechipfana netakasiyana asi mukaenda kubhadhara kuna kabungaidza muchaibhadhara kai ndo zvinhu zvakandinonetsa kuti ndibhadhare endi kurwarirwa shuwa ndairwara nemwana anga achipinda mukuru wacho aipedza umwe wacho ndinaye musikana izvizvi akupinda saka kwasha ndina kuenda nditite ndakati ndiri uye kwasha ndakaenda
kweyakadzi yangu ndati nyamunofaranga ine mwana wacho yakadaenda kuti vakanga ndikauya tikaida mwana ndobva ndazoenda pasabhuku saka ndofamba sei kwaziuya uchazokudai saka unoedza kuti ndikowabva wandite izvo ndapiwa pepa ndanditori sagana andaunziwa pepa ndatambira pepa rei saka mandiona ndasvika inini ndokuvhima mosha ndokuvhima mosha apa chikumbiro chendada kukumbira kwavari kuti izvezvi mwedzi unoyu handiugoni handiri musango nemwana ndinokupera kwajuni ndichatanga kubhadhara wakandipawo kana 3 months richibhadhara zvinondiitira ndakupesana sabhuka zvongoti waitorambawo mune zvimwe zvinhu zvacho hayashe ndinobhadhara ndisobhadha apa ndanda uchida ngoti sabhuka changa ucharamba kuda uchiti ndikataura kudai vairamba ndikataura kudai kuenda nemapinepo nefoni kuti taureni kwasha wakabunga ivi vaitoramba ndopendakazviisa paka zvokuti ngaabhadhare mari saka zvisiri pamutemo hazvoba ndinobhadhara vari kuita izvia izvozvi asi ndiyo hapafani kuwakwa pamusoro echangana ipapa papasingafani ngoti muridzivepo mwana wepo uri kubhulawa izvezvi vakati mukadakara pato wakwa ipa ndakudaidza kanzuro vese vanhu vese vodi vawabuda saka apawakiwiba saka ndakati ahoraiti isusu rizenenda isikana rizenenda kuti hapawakiba nekuti isusu tichazopa uyo authority kuti uchiwaka munhu akaya mari yako kana imumusakadusa mari yake chamuti izozowaka ndosatati ngapasare pasina pakadaro bhozi asakawaka hamuiti simba rokumuzosera mari asi akawaka zinomuzosera mari yake saka imi mavanu vari kuenda asi musakabhadhara sekuinana vakadini mwataita tichamupa grinlight kuti awaka imi zvemwana mbuya muzvipedzera handei ndisikazozviitira mweya wangu kuti maexpenses andakashandisa pamugodhi pakucherimeko wakapera zvese izvezvese because wakakutengesera chivauzo kuti hachisi chako saka expense yakaita yese ipapo iwedzera pamari right handei next